Mira para ver si pedera para contar. Mira para pedar. Eso no le chocolate. Que por eso ponemos. Mara de Barcelona. Ahora ahí. Ini orang lain nak orang. Jauh wonge nyaya musha. Chino chirandine sange chekuti musha wedu wapera. Kufa kwevanhu hakuchazwisisiki. Ndikaverenga mitumbi yafa panguva yapete gore. Tototi 6 months hazina kusvika. Patwa mitumbi andiri kuerenga inokwana 5. Chiri kuuraya vanhu tachitadza kuziva. Ndiri tete wemumusha, hanzvadzi dzangu dzandauya nadzo idzi. Zviri kuitika nezviri kutora nzvimbo hazvisi kunatsa kuonekwa. Asi chandinotanga kumangara inini ndechekuti ndaya kuzomangara mukati medare kuti ndibatsirwewo. Ngoti ndiri tete kudaro, chinhu chakatanga kunetsa kwandiri ngechekuti mumusha takabarwa tiri vanati 7 mumba mamai vedu tese. Saka pane vakaparara pari izvozvi, mukuru wakazoparara, painewo zvandaisangana nazvo pamusoro pake. Ndandiri munhu uya ati unongoshoreka, ndakatadza kuziva kuti chandakadzingirwa mukati memusha chii. Zvinhu izvozvo zvakandishungurudza zvikandinetsa kuti ko chandakasimudzirwa mukati memumba ino chii. Ndakangoona ndakuita kunga munhu ari kudzingwa. Panguva iyoyo pandakadzingwa handina ndakashupika chaizvo kuti ko chii chiri kuitika. Muri mukati mehanzvadzi dzangu vakazosvikira pakunge vandiputsira kicheni yamai. Ndakatadza kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka panguva iyoyo ini ndandichine vana vadiki. Ndichine vana vadiki kudaro, ndakangorarama mukati memusha imomo kuna ndakaroorwa ndandabva ndikaenda kumabasa. Saka zvaindirerutsira kuenda kumabasa kwandaingoita ndichingopindawo panyanga pamaruwa ndichishanda. Asi chinhu chakaitika mukuru, hanzvadzi hombe yaiita zveugamba. Kana ukataura nayo yanga isikanatsi kutambira nyaya yako mune kufamba musheba. Saka ndaingoti saka ndo zviripo ndingozvitoranga zvakareruka ndichisiya. Saka panguva yandaibva kumaruwa ndichiuya mumusha, ndaishaya kuziva kuti saka pandinoda kumirira kana kuti pandaupinda ngepapi. Chandaigona ndaisvika kazhinji mukati memusha wemukomana mukuru kuti ndiye muroora wangu wasara. Ndizvo zvinongozikawe kare vanoti kana paine zvine zviri kuitika unomhanyirira kune mukomana mukuru kuti ndiye unogadzirisa zvose nendiye wakazoti ndiye wakapiwa tsvimbo dzababa. Saka ndaisvikamo, asi muroora wainditambira. Asi zvaizotaurwa namukoma ndaitadza kuzvizwisisa kuti waindogara akandoti uri muroyi wangu, iwe uri muroyi wangu, ndisikazivi kuti chii. Saka inini ndaifarira kunamata kuenda kumachechi, ndaifarira kuchipostori. Apo ndakadzoka pamba ndakaziva hambai tese kuFaith Apostolic Faith madzoka. Ndikatava kuFaith Apostolic nandichaikwanisi bai. Plus chamurundimanikidza ndende kuFaith Apostolic chii. Kana ndauya mumusha muno inini handi ndamukwasha here. Kana ndamukwasha ko ndikaroorwa ndinonoenda futi kuchechi yangu. Ipapo handina kuzvidaba, ndakangoramba ndiri kwandiri. Saka pana ndiri kwandiri kuya takangosanganawo nebasa rekubatsira.
ndichimbobatsirawo vanhu zvishendeka, ndichimbobatsirawo vanhu handizivi kuti zvinobvepi. Taingozvifarira kuti ngezvekunamataka ende taitoita nga zvekukanirana, kana usitorina ndimi taitoita nga tinodaidzawo ndimi patiri ndanga zvekungodawo kuti dai ndaitawo zviri kuita vamwe. Saka panguva iyoyo zvakabva vangondigara kusvikira ndaakungoitawo zvekubatsira. Kubatsira kwakauya pandiri ndobva ndaenda kwandakazodzingwa ndada kutanga munhu ari kubatsira batsira. Saka chinhu chinonditambudza inini ngechekuti ndinoioneswa ende pakutanga pandakatanga inini ndairuka madhoiri kare ndichirarama nawo, asi madhoiri aya inini ndaita zvekutumwa ngehope. Kazhinji kana ndikada mapeteni ndandisikataurirwi nemunhu basa, inini ndaitotumwa nehope kuti chinja peteni idzi ita zvakati. Kana ndaramba ndichiita izvozvozvo, pamwe ndaiva ndatopiwa kuti aiwa izvo zvemapeteni zvisiya, zvine zvichimboruka majuzi, ndichipiwa majuzi ndichiruka. Ndofunga ndiri murufu mukuru mukati memusha. Zvoti ndinototenda hanzvadzi yangu diki yandakateedzana nayo yaitondisumudzira kuti teterei madai, hai izvozvo zvakanaka izvo, zvinhu zvakanaka izvo, ndichiita ndichirarama nazvo. Asi zvendaiita ndaitumwa nehope kuti izvozvo zvichinja zvakazodai, handikazvizivi kuti hopedza ndiri kutumwa nazvo zvinorevei. Nyaya yamamhangara, nyaya yamamhangara ngeyei? Nyaya yandamhangara inini ngekusazonzwisisana pamaererano nekufa kwevanhu. Kufa kwevanhu inini ndaitonga munhu anotopuhwa ndichitaura zvemukati memusha zvose, asi maererano nekufa kwevanhu ndakutopingidzwa ngeya zvekuti kana paine zvonini ndichida kutaura mumusha hazvidairi. Asi pari izvozvizvi wakuita kunga wakundipumha kuti handina kuchena maererano nekufa kwevanhu. Ndibva ndatadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika mukati memusha, saka ndazoya kuzokududzirai nyaya yandamangara iyi. Muri kuti muri kumwa musi muri murovere? Pane kutaura kwava kundiita pamusoro kunatsai kududza. Pamusoro maiyo musati maenderera mberi zvambowanaudzwa kunzi mabhegi munosiya uko matakura bhegi renyu muya naro apasei. Iro bhegi ramuinaro bvisai bhegi riri umo iri tofungira kuti bhegi saka chii tuzotaona kuti fututu tautoiti zvimwe ndovanana vanasaiye Weawanonetsa murugoda mamuri kumbonetsa nemagakira nyaya yebhegi ndimo ndatanga kutaurira mazonzvenesa nekabhegi kuitasi hamuina kwaka makabata uyangasikugarisika pa isai bhegi renyu vakasungurwa muchirungu varutsunura chiri pamuri chii? Isvikiro here? Mweya here? Chii? Zvasangana. Kana ari svikiro nderani remusha menyu? Musha menyu magara mune svikiro here? Musha menyu mune svikiro here agara uyu? Ndaimbonzwa kudaro. Asi riri pamuri hamusi kuziva ndiri? Hazvina kumbofambirwa kuti chii chiri kuitika. Okay, alright. Ko mweya mutsvene uri pamuri? Ndakangozwa kuti mweya mutsvene uriwo uinawo wesvikiro remusha. Mweya mutsvene ungaita svikiro remusha sei? Mweya mutsvene ngewedzaka svikiro ngerei? Mweya mutsvene ndakadudzirwa ndichingofambawo ndakataurirwa. Alright. Ngatisadai tingatenderera. Muzvambwe. Kana muine zvamuinazvo zviri kuda pamuri zvingava mudzimu kana chii, zvinofanira kuzikana nemhuri yenyu yese kuti mweya uri pamuri chii, ndewei, ndewemhuri here, ndewedzinza here, ndewechii. Wozi mhuri dzisakaziva dzinofunga pamwe makanoromba zvinhu zvenyu zvokunotsvaga zviri zvemusha, saka hazvitambiriki. Zvinhu izvo ndizvinotokumbira kuti ndigadzirisirwe. Kana mava kunokumbira kugadzirisirwa mamusingasungisi vanhu bavo. Kana mava kutosungisa vanhu hatimisi pane nyaya
Makasungisa kuti vadi. Takazovasungisa ngenyaya yekuti hatisi kunzwanana bada kuzi ndiri muroyi. Aiwa, nyaya yenyu saka ndeye kuti masungisa vanhu nokuti vari kuti muri muroyi. Ndo nyaya yenyu chaicha. Iwe ikona zvimwe zvese zvamutaura bai. Ndiri kuti chii? Ndiri kuti hanzvadzi hombe ndiani pakati penyu? Hanzvadzi hombe iri pano? Pano varipo ndimi uyera pano. Right, munozive nezvemweya uri kuda pamwana? Nechamunoziva? Hamuna chamunoziva. Akamboya here kwamuri achikutaurirai kuti chii chikuitika pari? Hana. Ko semhuri pana anoziva here mumhuri kuti chii chikuitika? Waitoziva ngenyakufa. No, izvai zvandikutaura. Chinhu hachiti chemunhu wani ba kana chiti chemusha. Kana chiri chemusha chinozikanwa nemhuri yese. Chikazikanwa nemunhu wani yakutonga itsoro. Murikuzwa babo? Ndosaka ndikubvunza kuti imimi kana mhuri isingazivi, it means chakudiwa kuti chinhu ichi pakuda verification yekuratidza kuti chinhu chiri apa ndicho here kana kuti hapana chiripo. Ngezvemusha here kana ngezvekutsvaga. Chinofanira kutsvaga zvizikanwa. Because kana chibatsira musha wacho unofanira kuzikana kuda kubatsirwa wacho. They must know. Tinoti chinhu chekubatsira musha sei uye musha wacho usingazivi. Hani zvomubona zvandidzotaura. Uyu kana ada kubatsirwa uyu, kana kuti ndoda kubatsirwa. Anobatsirwa kana auya kuna vanhu vachitaura kanyaya. Anobatsirwa sei asikuuya kuna munhu wacho kuti ataure nyaya. Pambo, ini mune nyaya ipi? Takaya kumhangara panapa. Mr. Carlos Maduro. Nyaya yatakaya kumhangara takaya neawa. Asi nyaya yatakanyanya kuuya kumhangara inyaya yendufu neurwere. Gwezi isofa tina varwere 2 vari kuti akupenga umwe ndeari apa ane 5 years achidonha achibudirwa. Anokubudirwa achitaura zvaanotaura. Patakabva kunoviga baba mai manje aibudirwa. Saka takagara pasi tichida tifambe toona chii chiriitika panyaya yendufu, chii chiriitika panyaya yeurwere. Saka takachizoya kumhangana against vana baba kuti vari kuramba kuti tifambe tinzwisise kuti chii chiriitika kuti mumusha vanhu vapenge vari kudonha vachibudirwa. Saka ndifunga pazoita mistake pakuti aifanira kupresenta topic yenyaya dzedu kuti ndufu neurwere ndini panhada muenda kushedza mwanga wagara panze. Saka ndo nyaya iri kuitika pakuona basi. Isusu manje tatopiwa imwe nyaya yakati totally different. Patone munhu atonoo mweya wake utori paari zvisinei nekufamba wanhu nechii. Saka zvaitika iye hanzvadzi yababa. Baba kunika kusvikirwa ane zvaitowo pamidzimu yake, wane zvaitowo pane zvechechi. Saka pane kakukumhana karipo, kuri kunzi pane zviripo, pane zvipa. Takawanda dai tiri kukumhana zvakasiyana siyana. Alright, nhasi mese muripo handi. Chiyera kukapanza. Mese muripo nhasi. Endai panza munoona chiyera. Mwamataura kuti svikiro riripo here kana ripo nderei. Chiri kureva vanhu chii. Kana paine kake kobva kataurwepo kuti une kake mugadzisa musha. Because izvofuna matotanga zvakawanda pamati uyu une zvake baba wenyu akaita zvake. Ko zvababa wenyu pazvakafa zvakaenda panani. Kuti ngechipi baba. Zvobaba akafa zvake zvakaenda panani. Zvinofanira kuzikanwa kuti zvababa zvakafa baba akafa. Pane pazvakaenda. Zviri panani. Kana baba angachirapa ka ini pane pazvakaenda. Chakaitika takanzwa zvakawanda kuna baba nezvimwe zvataiona ndisiri kwasa explainere. Kune awa takanzwa zvakawanda. Kune awa takanzwa saka ava pane zvavashataura. Why? Ninyaya kuti wakataura ka isaidha wapinda mudefensive mode yekuti waungozvimudefenda. Iwe utaura zvako uri kuataka. Handisi paita madefenda nemastriker. Handikaona. Saka pakadaro hapana chiroi hapana chobuda. Saka isusu tiri tese ngatimboti tese hapana zvatoziva. Tumboti tese hapana chatodii. Hapana chatoziva. Tongoenda hapo. Tongotanga nani nateta. Saka chikumbiro changu panyaya yangu ndechekuisirwa ndufu nekurapiwa varwere.
unotaka kumhanya kuda kumisirwa accident macheki iwe usati wakwira bhazi racho wakuda kutomisirwa accident iwe bhazi racho usati watokwira nebhazi racho hauna asi wakutonamata kuti rwendo rwekubachekeka ruvharwe ngozi yekubacheke accident yekubacheke please chinotakatanga wapinda mubhazi wochinamata kuti mwari ndaakusumuka chinditarisai mwari honai wawenga mapfumo akatarisa murodhi dhiraivhai muri imitenzi handizvo ndokuti iyo bhazi racho wasatombozorera cng here kana natenda kana kuti uenda rini wasatotomboziva wakutonamata kuti mwari rwendo rwakurureva unopesika enda netsoka wozoka wangofuka kuenda bhazi unongafamba netsoka unohiva nechupa futi akaona zvinota saka nyaya iripo ndeuti tikuti nhasi kuya kwaita wataura kuti mushata muzgo riripo ichii ndufu urwere zvese ndo zvamuda kuziva kuti zviri zvirubva kuti asi pamuri unovhunza ka usaendewo neanza the problem ndekuti vanhu vanotonga tori chii voine anza kare saka anozanga kutaura kuti anza yataurwa handiyo zvatotauriwa because yoone yako anza kutara because unenge wakatomboenda usina wamwe kwawakaenda uri wega ndoda muzora kuti une kwamakatombotii nzve isaidha iwewe nesisi wako kana namai wako kana nehanzvadzi yako kana wega une kwakatomboti nzve saka zvawakazwa ikokoko ndozvauri kubhesa nazvo izvizvi kuti zvakataurwa zviya ndizvo pamwe handizvo saka isi kuti tongoti zvese kwamakafamba kwese kwamakaenda isai pasaidi nhasi muda kuzwa kuti mwana ari kurwara uyu musikana ari kurwara chii chiri kurwarisa mwana musikana handizvo zviri pana tetiwo pane chiripo here apa kana kuti hapana chovhenekwa chotaurwa kuti hapana chiripo kana kuti zviripo imogotsikana izvo zveshuwa zvinotaurwa ndizve mobvunza bvunzai zvavo zvokunetsa zvese moudziwa kuti zveshuwa uyu mwana rurwara inyaya yakati yakati uyu mwana rurwara inyaya yakati yakati because munokwanisa kamunetsa mutsvaga kuti aruraya mwana ndiani pamwe chinhu chagara chiri mumhuri menyu ise genetic disease yekuti pamwe sekuru aitorwara pamwe hanzvadzi yababa yairwara pamwe chinhu chinotodzika nechii so munofanira kutozviziva zvinhu izvo zvokuti ndechemhuri here ndechekuunzwa here nemunhu kana kuti ndechamwari you must know what those things andizvo saka endai panzai muno nechihera nhasi muripo mesina navabosha hapana anoti handipo anoti handipo hapana ande